Makadi comrades, tinotenda nebasa muri kubata mukati merevolution tiri muno, tichichema zvakanyanya nekuchemera rusununguko rwakanaka muno muZimbabwe. Tichikura isusu tatokurawo kutosvika kutoitawo mhuri. Handisati ndambobatawo card bank kubva since ndakabva kuchikoro, ndisati ndambopindawo pabasa nekuti ndanyatsoshanda pakambani ndine card bank rangu. Zvizvi zvinotirwadza muno muZimbabwe kuti vana vedu, isusu vabereki zviri kumbodai kuzoti vana vedu vatiri kuzvara vavo vachazoite mangwana. Isusu kwedu kumusha kwachiyadzwa, kuri kungocherwa ende kwane makomba nemakomba. Zvinotorwadza zvekuti mombe dziri kutopera dzichidonheramo dzichityoka, even vanhu chaivo. Kune vari kuendawo kumabhava vaya vanofamba usiku vakadhakwa waya, vachifambawo marutivi merodhi munenge makacherwawo makomba vaya, vanhu vari kudonhera imomo. Saka zvinhu zvimwe zviri kutirwadza muno muZimbabwe kuti akomana, dai vanhu mateererawo mashoko nemanzwi anenge achitaurwa mukati merevolution, tigobatana tigoita chinhu chimwe chete, tigorwisawo vavengi. Mukatarisa izvozvizvi tiri kungotorwa, zvinhu zviri kungotorwa, maminerals ari kuenda nemachinese ari kuenda, uyezve machinese acho ari kutotishandisa futi isu kutora maminerals tichizishanda tichichera, isusu tichishandiswa kuchera. Wapedza futi havatibhadhari mari inotenga, mari chaiyo inotenga uri pabasa achikushandisa daro hakupi mari svino. Anokupa mari inotorwadza wakaitarira kudai kuti ino mari inonibatsirei apa maminerals muri kuba muchitora. Zvinhu zvinoda kuti akomana dai tafunga, dai taregedza kungoona sezvinhu zvisina basa, dai tabatana daita chinhu chimwe, tizive kuti mangwana tinozodini. Ona izvi vachatora kwese, vachapedza, vachachera, nyika yese yapera kuparara. What's next? Vanawo muri kuzvara, what's next? Amana zvinhu zvinorwadza. Akomana dai tanzwawo mwoyo wedu kurwadziwa, tigonewo kubatana tigoita chinhu chimwe. Nezvikatarisa kuno kuHarare kuchiCP2 Highland kuna Drew Road, zvinhu zvakanetsa kuti unomira murodhi kudai muchitarisa motikari, rodhi inozara nemota dzemachina. Fanika kuchiCP2 ndokunogare kune machinese akawanda, ende vamwe vatoti mastendi ikoko, wakatotenga dzimba ikoko vari kutogara muno muZimbabwe. Machinese atone dzimba vari kutoshandisa futi vanhu vatema vasingabhadhiri mari svino, uchikupa mari isina basa achikushandisa pamba pake kuti munyika medu. Dzimba idzodzo anofanira kuti adzinga machina, dzimba idzodzo dzipiwe vanhu vari kushandiswa mahara vachishanda ipapo pamba pacho, vatore vapiwe imba idzodzo. Isu totoshaya pekugara muno muZimbabwe, tichishayiwa kuti toita sei. Imba tichitenga mastenzi, vanhu vari kutenga mastenzi, but wapedza kwaka waputsirwa futi stendi yacho kuzwa wakwaka pasipo. Asi someone ari kubva kune imwe nyika asinei nezvemuno ari kutowaka, atotenga stendi achitoiwaka stendi achitogara free. Why? Vanhu ngatisadaro pamuZimbabwe, ngatisadaro. Ngatisadaro. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinorwadza mwoyo ukazvifunga. Takumana ndakutodzimara kutoti ana baba wedu vamwe vatochembera, havana kana chavano, izvi zvipfuyo zvavakatenga vachitiwo zvichazotibatsirawo isusu nemhuri nevazukuru, zvatopera kutotengesa kuti waone kurarama. Nzara nenzara munyika. Saka zvinhu zvinotirwadza, zvinotirwadzei. Dai vanhu taita chinhu chimwe, tabatwa nemwoyo umwe chete. Ende nhau iripo futi imweni yendoda kuti tionesane pamakomrade. Umwe munhu anofanira kuti dai kuri kuti tambonyatso kuti munhu anofanira kumbopinwa chiwenga, munhu iyeye anofanira kuti apinwe. Munhu iyeye aitawo simba rekubvisa uyo waakaisa pachigaro, because ndiye akamuisa futi munhu, ndiyo akakonzeresa futi kudzinga munhu anga akadzingwa muno muZimbabwe naGabriel Mugabe achiripo. Akadzingwa zimhondi, aitoziziva mukuru kuti anhu aya havaiti. But ana Chiwenga wakabvisa Bhobho, wakauya akamudaidza Chiwenga, wakadaidza iye Mnangagwa kuti yautonge. Tarisai zvaakuita ivo vacho, vana Chiwenga vacho vakutoshupana, vakutochemawo futi. Vandorimo vakanyarara zii,
zvinhu zvichienda zi ndo vanhu vaitofanira kunge vachitosimudzwa musoro watoona kuti wana uchema nemheremhere ndo ifanoita futi power. Saka havachina pawa racho hamene kuti vari kuzvifambisa sei. Apa ndiyo akamudaidza akamuisa munhu iyeye kuchamubvisa achamugoni. Saka zvimwe zvinhu futi mamwe machallenges tinenge tiinawo. Upenyu hausi kunakidza. Upenyu hausi kunakidza. Izvi hatiri kundoshanda tichipiwa tumari tusina basa. Tinototadza kuti tiwakewo dzimba dzedu kumisha nemhuri dzedu. Tinotadza kuti titengewo pfuma chaiyo, titengewo mombe nini zvekuti vana vedu vazoonawo chekushanda mangwana. Hapana. Even chero vana vedu totadza kuti vaendese kuzvikoro. Vabereki vedu vakatadza kuti tiendese kuzvikoro. Vakatiendesa kuchikoro asi kuti tikwanise kuchizoramba tichienderera mberi nezvikoro tizodai mari dzakashayikwa. Zimo rotogara. Utodziona kuti hapana yekutamba waungotenderera nenyika ino. That's why muchiona vana hatisina chekuita. That's why mukuona mitoriro wakundonwa because hapana kazvekuita. Unoda kuti kundomuka akandoona dhora rake rekutenga mbazhi zvatopera. Pfungwa dzake hadzisina chimwe chinhu. Izvozvi kwachiyadzwa uko vana vachiva machiyadzwa vacho kuti vachere kuti watoenda kunochaira kuti wamainewo kuti waonawo chekuti araramisa munhu varotorumiswa nembwa todzingirwa nembwa chirumiswa nembwa imomo futi toendepi oraiti munotidzingisa nembwa apa hapana muri kundotora muri kutoenda mukadzi chiruma vanhu vanochikwara muzvipatara chamuna mishonga todini. Zvinhu zvinotirwadza. Zvinhu zvinotirwadza izvi nditozwa mwakatonifonera muzaya wangu arutoshanda mukambani iriko ikoko kwachiyadzwa iti ane 3 months no pay. Asi rungoti munhu yakubasa no pay. Mamana dai anzwisisa. Izvi kuvaudza kuti signal yamakataura kuti shut down macompanies ese mamining. Unotoona umwe achitotadza kuzviteerera achitomukira kugeza enda basa. Enda kubasa. Wapinda basa gara. Isusu asiri mabasa kunze uku ngativhare marodhi kuvhara kuti nhasi hatisi kuone mota iri kubude umu mukati umu. Moisa matombo marodhi umu. Imi mukatasauna nedzimwe nyika zvakaita na South Africa. Wakatoona zvatooma vanhu vanoita musoro pamwe kuti ipopo kwete zvamangwana. Ipapo. Makomrades. Rambai makadaro. Murambe muri kuzama kubatanidza vanhu. Vamwe vanhu havasi kunzwa vari kuona zvinhu zvenhando. But chezvinoita ngechekuti imba ichivakwa inotangwa nefoundation. Yapedza foundation yoenda pahwindo yozoenda pahwindo level yakusimuka. Yosvika paroofing yorufwa. Yoplastwa kunze nemukati. Mahwindo oiswa. Saka kuti inzi yapera inenge yaiswa zvese yatopera yatoiswa magetsi zvinhu zvatonaka. But hazvitangi nekunaka. Zvinobva nekuri? Zvinobva nepasi. Chidhina uchitenga chidhina chitsvetapo. Chitenga ivhu chitsvetapo. Ndozvakafanira evolution. Tiri kuti yakatanga pafoundation. Nhau iripo ngekuti pawindow level ndo paisida kubva. Yakwanisa kubva pawindow level tiende paroofing. Tabve paroofing takuchitango chinatsiridza takukwenenzvera. Ndokuti tinenge takwanise kudini kurwise muwengi. Hino hatisi kugona. Window level yatataisa yombopota chidonha hatisi kukwira. Ndatenda hangu comrade.